ndezvekungotarisa muromo wakanyarara. Maswera sei, maswera sei Zimbabwe, ndoimba maswera zvakanaka. Kwese kwamuri kumatima nenyika. Zimbabwe ndine nyaya imwe yandiri kunzwa nemasources mamwe ari very secret akanyanyisa yekuti inyaya yatinofanira kunge tichiongorora tese tichitaura tichiona kuti zvinhu zvakamira sei, zvinhu zvichichokwadi here, but hazvibuda pachena, zviri very very clear. So ndangoti ndingokutsanangurira kuti nhau idzi tizivo dzine dzakamira sa. Zviri kunzi nyika haina kumira zvakanaka ndeyekuti kunyarara kwakaita nyika iko zvino ndingangoti pane 2 to 3 weeks zvinonzi zvinhu hazvinyatsofamba zvakanaka munyika. Mune zvinhu zviri kuitika zvakawanda zvokuti vanhu zvinogona kutishamisa. Vamwe vari kuti izvo muchiona zvakaitika muna 2017 pai pakaitika kuu iye yakabiswa vaRobert Mugabe pachizopinda vachivengwa navamunangagwa. Handikana maifungidzira kuti ipapo zvinhu zvaityisa oro zvinhu zvakange zvakaoma zvakaitika paya zvamamusati mamboona munyika. Munofanira kuona zvichaitika panguva inei ndeyekuti zvichaitika panguva inei zvinenge zviri kunzi zvihombe zvakanyanyisisa. Izvi zviri kunyanya kuti kukonzerwa vanhu vane masources vari kuti izvi zviri kukonzerwa nekunetsana kuri kuitika pakati pemaZANU PF members iwaya makuru. Zviri kunzi pane zvinhu zviri kuitika zvatisiri kunyatsoona pari zvino kuti zvakamira sei. Mune zvinhu zviri kuitika kurwisana kuri kuitika muZANU PF kwakanyanya kwemapowers kurwisana kwokuti izvo zvethird term hanzi kwemathird term uku nekuchinjwa chinjwa kwemaposition kwevanhu vakawanda wanda muZANU PF nemabato akasiyana siyana ndezvimwe zviri kukonzeresa kuti hanzi paite matensions akanyanya. Pane tension yakanyanya isiri kutomboita apa hanzi kungoti chete zvokungoti vanhu vepolitics vanongo nemastrategy mumwe chete. Kana vachapiya pamedia havadi kuzvizviratidza kuti kune zvinhu zviri kuitika hanzi, but kumashure uku mukati hanzi mune zvakawanda zviri kuitika zvokuti mastrategy ese ari kurongwa nemafunction bhosa. Pari kunzi pane faction dzirimo dzaita nhatu muZANU PF. Kune iri kumira navamunangagwa, kwoita kune imwe iri kumira navachivengwa, kwoita imwe iri kumira nesecurity ningakuti military nemao veterans. So vese ava vari kurwira mapolitical position avo vachivenga vachitarisa kuti zviri kunzi vachivenga varingonongorasiswa sezvo makaona patok yakapamutauro pakainterviewa uye anonzi Eddie Cross angana aibvunza vamunangagwa upenyu hwavo nezvakasiyana siyana achivabvunza akavainterviewa bvanyora futi bhuku regarding yezvavamunangagwa iye akataura kuti vachiwenga havatombokwanisa kugara pachigaro ipapo even zve24 hours oro zvemaminutes zve2 minutes zvichinzi izvo vachivenga hanzi havakodzere kugara ipapo pachigaro zve2 minutes. Izvi zvakakonzera kuti pasumuke paraize alamu yakanyanya muZANU PF kuti ndezvipi zviri kuitika zvimwe zvisiri kuoneka nemufunction faction iri kusapota vamunangagwa. Zvichinzi izvo pane mumwe munhu arifanira kuzenge achiiswa panzvimbo yavachivengwa, saka pasinyatsozivikanwa kunzi ndiani, asi vamwe vari kuti anogona kunge ari Chris Mutsvangwa, vamwe vari kuti panogona kuiswa mwana wamunangagwa ari kuministry of finance sikanyaza, but ndomabudira zviri kuita nyaya but zvine matensioni azviri kuita ndeyekuti iko zvino team chivengwa haichanyatsoziva kuti zvinhu zvakamira sei ndeyekuti pane mamwe deep secrets ari kuitwa nenetwork iri kuitwa nevanhu vakasiyana siyana vebato ramunangagwa nevebato rachivengwa nevekumiritary nemaovets. Pane masecrets ari kuitika akanyanya ipapo, saka vane upper hand pari zvino ndizvo kunzi ndipresident Mnangagwa vane upper hand, asi zviri kunzi chaita clash yakanyanya ndeyekuti pane ari kushandiswa kutamba front yavamunangagwa zvakanyanya. Pane minista vanonzi ivo vaziyambi ziyambi ndo vari kunyanya kudzikisa nyaya dzacho. Pane nyaya dzavari kuita kuti vatambire front dzavamunangagwa kuitira tikiti ravamunangagwa kuti vamunangagwa zvavari kunzi zvavari kuda vamunangagwa varikuda third term
Saka misiwa wachaita third term ziri kutanga zichinzi pari kuedhiwa about 2 years more kuti vamunanga kwasvike 2030 saka murikunzwa pari kukaslogan kaingonzi 2030 ndenge chipo 2030 ndenge chipo kaslogan kaka ndekekuti vada kuti ivo nema MPs ese ivo munanga roma MPs ese vange vachisvika 2030 kuitira munanga kwavada kuti vapedzise maproject avo ari kuramba kupera but zvokunzi izvo nefunction iyo imwe iri kusapota vachivenga nekusapota vamita zvokunzi aya ndo mamviro mviro iye zvokuti munhu haazopa power ende zvokunzi before 2028 vamunanga kwa vanenge vatodropa vachivengwa izvo zvinova zvapikwa nesurveillance yakachivenga kuziva kuti vamunanga vada kubvisa vachivenga semabvisiro angu aitwa mai mujuri ari kuti vice president anongona kungobviswa napresident po bos ndisaka muri kuona vamunangagwa varoda kunyanya kuti vanyasita strong kumaparty es kumaarea ese ezanu pf vachivenga vatadze kuwana popularity yekuti pakazoitwa mavhoti ezezanu pf ya vachivenga hakwanisa kuvhoterwa hakwanisa kunge vane power rokutaura bose at the moment vachivenga vanofanira kuti vange vachisa gumbo pamberi kuti vahwine support rezanu pf chaiye chaiye strong not kumilitary mukati mavo chaimu chemo vanofanira kuhwina support riri strong. So izvo ndo zvokunzwa kusaidira kwavachivenga vachivenga ndezvo vari kuzama kuti vanyatsogadzirisa izvozvo vachiisa influence yokuti kunenge kwada kuitwa machanges nevamunangagwa kurambe kuite kurambe kuti kuite kuomarare pusha vanhu vavo saka zvokunzi pane maintelligence akasimba ari kumhanya navachivenga kuzvo kuti mamwe ari kumhanya navamunangagwa kozoti kumilitary military yakamira ega iri kuongorora military iri kuzama kupai all means kuti haisoda kudhonzerwa mune mupolitics ndekuti military inoziva vachivenga inoziva situation yakaitika ende chivenga ane strong base mumilitary vamunangagwa vane base pamusoro yemilitary yeva but vachivenga vari kunzi vane strong base across military yes kusvika neku air force ndekuti vanhu vakashanda navo kwamakore akawanda vamunangagwa besi iyo havana yakanyanyisisa because vamunangagwa havana kunyoshanda vanga vasiri mukati mevanhu imo saka zviri kunzi izvo military da kuzama kuda kumira iri kure then yoregera vamunangagwa navachivenga vachipushana vachisvizana iye inoziva military kuti iye inoziva history yenyika ino kuti pakanga pachizopushirwa masituation akadai sepakangaramba pachipushirwa kunzi makore ndaavedzerwe makore ndomviro mviro dzokuzoti mukuru haazoda kuzobva akubva pachigaro ndekuti in my history as a military military it's a sort of like yakatomira senyika iri separate intone government yainokwanisa kutorana government ikuside kwayo so iye ininyatsoziva kuti mastages aya ese akaitika pana mugabe ino inawo mahistory mabooks mavo ese yekuti kuti mukuru azoramba ari pachigaro paipe zvakafamba so zvakafamba so zvakafamba so ndosaka iri kuongorora zvidanho zviri kuitwa navamunangagwa dekuti iri kuziva kuti izvi zvine maresults ari very very serious sekuzoti mukuru anezenge asisarevo pachigaro aponwa kuti mukuru ari kuchinja even yangu military nekumaministri akawanda wanda achiisa vanhu vehama dzake neshamwari dzake vanhu vanobva kuprovinci kwake vakasiyana siyana so now iyi futi iri kuenda futi pakuti makateerera futi interview yakaitika yekwa Eddie Cross ichitwa na Dara Eddie Cross interview akataura iye achiti pane zvakamboitika time ichirodisha hanzi vamunangagwa vamunangagwa vanga vasungwa vari mujeri ichiri kunzi Rhodesia Zimbabwe ichiri kunzi Rhodesia vamunangagwa vari mujeri vabereki vamunangagwa vakadhipotwa vakaendeswa kumozambique kuzambia vabvunzwa zvekaronzi vakadhipotirwa vachiendeswa kuzambia haana kuronyatsobuda pachena angoti ano time iyo dzanga dzisiringori politics haana kubuda pachena the reason why vakadhipotwa vachienda kuzambia then munangagwa achizobuda futi mujeri akadhipotwa futi achienda kuzambia then munangagwa akazobva kuzambia achienda kumozambique akazonojoina chisoja chiarmy
Mozambique. Saka ndozvimwe zvinhu zvakonzeresa kuti vamwe vanhu vazhinji vaite question mark ndekuti pakambobuda nhau dzokunzi munhu angagwa ndokuzambia. Vabereki vake ndokuzambia, oro matateguru ake akabva kuzambia havazi mazimbabwens. Saka pasinyozikonzi ichocho chokwadi iriko zvinenge zvakamira sei, asi vanhu vakazopama question mark. But nhau yese iri kunzi iri mubhuku imomo and is recorded. Painterview kana vanhu makaiona painterview yakaitwa Ed Cross achitaura, pakataurwa zvakawanda nhau yecorruption iri kuitika munyika, nenhau yemaelections maelections kuti maelections ZANU PF haina mubvira yambohwina maelections for a long time, yakangogara ichiriga maelections nenhau yekushandisa mapower akanyanya ekuti iyo inenge isingadeni opposition kunge inge ichitonga. Ndisaka ida kushandisa members liberation movement akafanana na ANC nekuMozambique kuti aramba achisupporta nyango yabirira maelections. Maorganization iyoyo sezvo ari maruling party kunyika kwavo ikoko anga achisupporta zvinenge zvichidiwa neZANU PF. Ndianobva angonzi bose maruling party ano understand when the international community. Saka akati ZANU PF anoi right mama dzimwe nyika dzinobva dzaona kunge aiwa zvinhu zviri kufamba zvakanaka muZimbabwe awa. But iyo nhau iyo besides satenda iyo yekudzimwe nyika ima nhau yeZANU PF division yacho iri kunzi yadzika zvakanyanya. So ndisingazoti zvinhu zvichaperera kupi, zviri kunzi dzatinirambe takavaona takanyana. Ndisaka muri kuona pakanyararwa, hapana vari kunyatsotaura zvakawanda, even nyange vamunangagwa vakati z vari kutotya kunyatsopa even nyange public announcement zvokuti pakutomirirwa kunzi pachaendwa kuindependence pamemberero dzeindependence pamwani panongona kuitwa breakthrough ndopachataurwa zvakawanda nezvethird term nezvenhau dzakawanda wa nezvenhau yekuchinja bumbiro remutemo bhozi nhau yekuchinja bumbiro remutemo yakamboti taurwei izvezvi yakasiyiwa ndeyekuti pakaonekwa kunzi maovhet makarangarira mazuva apfira maovhet akazviramba zvebumbiro remutemo zvekuchinjwa kwebumbiro remutemo nezvethird term or zve23rd vision vakazviramba vakabuda pachena nyangwe pamatv nyangwe pamanyuzipepa vangu varipo pachena vachiti no isi we don't support third term for Mnangagwa, we don't support zvevision 2013 ndichiripo slogan iri kutaurwa iye. Saka makaona even nyango zvese zvokuchinja kwebumbiro remutemo zvakanyararwa zvanashe bangu zvati nyararwei ndekuti izvezvi pane 2/3 majority kuparliament kwese kusenete nekulower house. Saka apa vari kumirira kuti vachinge vachichinja bumbiro remutemo apa makata sachiwengwa function yakataura kuti ichabloka zvokuchinjwa bumbiro remutemo ne referendum. Saka mamembers eZANU PF ari kuda kumisa Mnangagwa kunge achivedzera achivedzera nguva yekunge achitonga pareferendum. Bhozi bumbiro mutemo rinofanira kutochinjwa kuti zvibvumirwe kuti purezidendi avedzere ne2 years dzaaroda kusvika mu2030 bhozi temu yake inofanira kupera 2028. Saka ne2 years dzaari 2030 nenchipo dzokuda kuvedzera 2 years kuti 2028 pasaitwa maelections. Saka vochovha kuenda 2030 vese nemamps ake. Saka kuna vamwe mamps aya panzara vanenge vachizvifarira but kuna vamwe vada kugadzwa papower vanenge vachida kupinda mupower havakwanisa nge vachizisapota izvozvo ndekuti vanozoti ndomubviro mubviro dzekuti purezidendi achazange asade kubva paposition. Saka zvionzi nhauyo ichapakurwa mamiriro ainenge yakaita pamaindependence ndiparoda kuona kuti vamunangagwa ndipo vachataura ndekuti pari zvinhu vakangonyarara ndekuti vari kuzoti nyaya iri kupisa nyika zvinhu hazvina kunyatsogadzikana zvakanaka havasi kuziva kuti vamwe vavo vakavafungire chii. Saka zvionzi ivo vachatitaurei zvakawanda paindependence pabumbiro pamhemberero dzeindependence ndipo vanenge vachiparurira kuziva kuti zvakamira sei, 2030 ichasapotwa navanhu here, kuchinja kwebumbiro mutemo kwachisapotwa navanhu here. Bhozi takaona vanhu veZANU PF vakazenge vasade mugabe nenhau yekuvedzera makore iwaye uri paupurezidendi wokuti unongosade kubva. Saka zvimwe chete vanogona kupedzisira vasa kuzoda Mnangagwa nenhau yekuti anenge ada kugara pa
pachigaro kwenguva yakareba. Apada kugadzira besi rokuti mwana wake ndiani zita takeover kubva kwaari kana achinga iyi 2030 achazoona kuti miteme yamufosa kuti asiye. Saka anenge ada kusiya mwana wake uyu ari deputy minister of finance. Saka muri kuona izvozvo ndiari kuacta, ari kutaura even kwese kwese, nyangwe akambotaura kumboadresa mamilitary izvozvo minister of uye muturi ncube uyu hamuchambomunzwa nezvake. Kwangotaurwa mwana wamunangagwa as a deputy minister, ndiye sort of like minister of finance, ndiye akuita zvakawanda wanda apa pari zvino zvinhu zvakabva zvaita wese munyika nenhau yekuti pari kushandiswa munhu asina experience. Saka zvinhu zvakabva zvaita wese munyika apa. But even though ndo ndaenda ndimbokutaurirai ndikunyeurirei kuti zvinhu zviri kunzi hazvina kumira zvakanaka. Saka isisi ndatirambe tichiona kuti zvakamira sei, but zviri kunzi chichaputika after mamemberero dzeindependence. Pachataurwa zvinenge zvataurwa ndekuti vamunangagwa ndopavaroda kuanaunsa kuti ivo vane simba vacha vari kuda kunge vachiramba vachitonga kusvika 2030 or vari kuda 3rd term ende uye zvavada kuchinjira bumbiro romutemo kuti ringe richavavedzere makore akawanda vari pachigaro. Makaona bumbiro romutemo zvakatanga nokunzi tira kuchinja my electoral reforms, andi makanzwa kuti zeki aichange ichiita ma elections vakudzosera ku uko kwa register general kwaimhenge kuchinetsana vatobaya vamudede. I think vanhu vazhinji maiziza kuti vana vatobaya vamudede ndovaiita zvemaelection before vanhu vakavavenga zvisingaite semavengerwa ari kungoitwa iye munhu ngekenzi mukadzi wekuzeku chigumba ndo mavengero anga akaitwa anatobaya mudede. Saka izvi vada kuidzodza ZANU PF yada kudzosera futi ikoko. Saka da kuona kuti zvinochinja here kubira kwavo nekubira kwavo kwavaita iri kuzeki ndekuti vakuidzosera futi bos panga pana tobaya mudede pamba pana mutauro futi wekutobaya mudede aibira marudzi ose ndekuti aishandiswa namugabe. Saka tisingazivi kuti pazvakudzoserwa futi kwaregister general zvinhu zvinenge zvakamira sei. Ndomaonera toda kuti tione zvinhu zvakamira sei, but zvinhu zvirikunzi hazvina kumira zvakanaka. Madivision mune 3 madivision military nekuchivenga division faction namunakwakwa faction. Zvirikunzi hondo yacho haina kunyatsomira zvakanaka, maita maelephant akawanda. Saka pada kunyatsoonekwa simba renge rakamira sei, but zvirikunzi ngatimirirei paindependence pachataurwa kunzi zvinhu zvine zvakamira sei. After independence ndipo tichaona pesi kuti inenge yakafamba sei, pesi yavamunanga yavachivenga kuti vachapusha sei tsoro dzavo or makadzi avo achatamba sei, vamunangagwa kuti vanenge vachitamba sei makadzi avo. Miritari yakangobira one side iri kungoona zvinenge zvichiitika ida kunyatsoziva zvinhu zvinhu zvakamira sei, but zviri kunzi zvamakaona maybe 2017 zvirikuona kuita zvidiki pane zvirikuuya ipapapa pamberi papa kana pachiramba pachipushirwa zvekuvedzera kuzvokuita 7-year term instead of 5-year term iri kudiwa kunzi inzi 2030 ndenchiripo oro zvokuvedzera another term 3 terms instead of 2 terms dziri mumutemo pabumbiro romutemo constitution yeZimbabwe inoti president anofanira kuita 2 terms. Saka pakugadzira bumbiro romutemo ipapo ndipo pachaita hoho pachaita noise. Aiwa ndonaenda ndikunzire muzarana seZimbabwe ndotendawo nokuteerera nhau dzedu ende munge muchizishaya maplatform akasiyana siyana ndekuti kuti vanhu vazive zvinenge zvichiitika munyika yedu kuti awa tofanira kunge tichiona patiri kutsika ende tichiona zviri kuitika. Ndotenda awa vakasubscribe kuchannel yedu ende kurudzirawo so vasina kusubscribe vanga vachisubscribe mubayiwo so notification bekunge tinge tichikuudzai nyaya iyi kana tatumirwa nesosi iri kuti panyaya iyi again tinge tichikubatisa ipo pano nyaya iyi kuti yapapi. Ndatenda muZimbabwe, mune zvakanaka. Thank you.